Welcome to Vic Falls TV. We are back again with the latest breaking news. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Bomb alert at Zimbabwe airport, Zimbabwe. Zimbabwean president cancels trip due to bomb alert. President Emerson Mnangagwa vakancela trip yavo mumashure mekunge pane vanga vachifanira kuenda kumeeting ku Victoria Falls, asi nyaya iripo ndeyekuti pari kunzi pane bhomba ratewa rinoda kuti ribate ID. Nyaya iripo ndeyekuti munoziva mega vari kurwisana nana Chiwenga nevamwe veZANU-PF panyaya ye3rd term. ID yada kupinda pa3rd term, asi vanhu vari kuzviramba nevamwe veZANU-PF. Saka ndo zviri kukonzeresa. Panotone tsamba yanyorwa naGeorge Charamba statement achiti this morning Zimbabwe airport authorities were made aware of an email sent through Fast Line by John claiming credible bomb firearm threat targeting Zimbabwean airport. As a precaution, the country's security system are now on high alert following the message, whose source and credibility is also being investigated. Ndozviri kurehwa, vari kudetsera kuti vatowana message, saka ID angafanira kuenda somewhere, saka haachafanira kuti aende because vari kufungidzira kuti pamwe ndiye arida kuurayiwa, asi vazukuru vambuya neanda vafara vachidedzera kuti dai angofa aputika taneti ari kutitambudza. Aripo mumwe munhu ati first time to hear good news in a while, thanks. Ndo nyaya dzinonakidza. Mumwe munhu akati hapana zvakadaro, they just want to eliminate few of theirs. Asi nyaya iripo zviri kunzi vari kurwirana kuti vapinde pa president. Zvatakambotaura. Mumwe munhu akati Chiwenga denied a 3rd term. Mumwe munhu akati ngazvidamburane ikoko. Mumwe munhu akati they are afraid to die but they kill every day. ZANU-PF netimu yevarakashi vanouraya every day asi vanotya kufa. So guys, handizivi tinoti kudii. Tsamba iripo, mukaenda pa social media munoiona zvataurwa naGeorge Charamba achidedzera kuti pakaipa zvinhu hazvina kumira zvakanaka.